Muri yeZimbabwe inzwa mashoko anobuda achitagwa achinzi Fadzai Mahere anenge akuassociata navaJob Sikhala. Muri yeZimbabwe aya mashoko avhundutsa vazhinji kunyanya vanhu vanotevera blue movement nokuti panapa arikutora achiti ndine evidence yandichazoya ndichidisclosure. Sanambopinda kana kuenda mberi nenyaya iyi aiwa ndokukurudzirai wasubscriber wolaika wotina on the bell icon tombochona maupdates andokupa pano paZim News Live nekuti tinoona kuti vanonzi Fadzai Mahere abva asvika nobva aposta picture raJob Sikhala naFadzai Mahere obva anyora achiti my close sources revealed to me that on Saturday night after the burial of More Blessing Ali, Job Sikhala, Fadzai Mahere, ZVAITWA, Prince Dube Kosivanda and Carlton Oenda met at Mabazwa Hotel in Masasa and had a 6-hour dinner. I will disclosure more information in due course. No mashoko ano yachitaura munhu achiti aiwa ndakavaona vakaita 6-hour dinner, which means aiwa pane relation iri kuitika ipapapa. Muri yeZimbabwe zvinhu izvi zvashoka vanhu vakawanda, noti vatanoti vanhu vanapomira kana kumbotora nguva yakareba vasati vapindura, vanobva vatanga kuuya toona chatunga mugaba anosvika achiti so chamisa achasara musoro chete, kuti chamisa achasara ari ega nekuti vanhu vari kumusiya. Mwana yachiti well, there is freedom of association for everyone. Ndisengezo chabangu uyu anotora mashoko akadai. Tonova Ignius Chombo anosvika achiti chamaoko chisati chatanga, vachiti aiwa movement kana movement inoda kupfumbwa navanozochamisa yotoparara seti yatanga. Saka chimbotiudzai munoti kudii pamusoro pemashoko aya, kuti ndeechokwadi here, kuti zvavari kutaura zvinosvika kumberi here kana kuti aringori manyepo aya. Aiwa muri yeZimbabwe chimbotiudzai mafungiro enyu. Musangano subscriber, kulaika, unotina on the bell icon. Tombochona maupdates anokupa pano paZim News Live.